Ndaenda kunotora quotation ema-testis yaye kuti ndizoudzao hama dzangu kuti ma-testis yabuda mari yatatu nasvika kusvika 600. Saka 600 ndakashaya kupiwana. Mumwe nemumwe anenge ane mhuri yake achiitirawo mhuri yake apana paangambokwanisa kundipa 600 kuti andibatsire. Ndobva ndangosvika kunobva ndagara ndikati kana ari mwari atorumira ndakutomirira nguo ndogara pandakangonoti. Namba dzangu tinoti 0774 575 200. Ndakamboenda kuchiprofita inonditi makashereketerwa pane munhu akangokugadzirai. Ndikati kana zviri zvekugadzirwa ndauya kuti mundipe kundiso zvipere kana kuti zvidzokere kumuridzi wazvo. Asi vaingokundikana vanongonipa mvura ndikungoti munogeza nekunwa muchidziisa zvobva zvatongopera zvakadaro. Asi handina chandakaona chakachinja. Akabvira kare nedambudziko iri. Abvira kare nedambudziko iri zvakatanga zviri zvishoma chingodebhora. Funga akaenda kuChanyanya achiri kugara pano. Akaenda kuChanyanya kuchipatara. Aenda kuchipatara akaudzwa kunzi unofanira kuoperate kune mafibroids. Zvikanziwo zvikanzi mari yakanga audzwa nguva yange iri shoma shoma. Ndobva aenda kuchipatara kuye apiwa bhedhi kudaro. Ndobva atariswa nachiremba. Nachiremba kuti tikuoperate pasara 1 pint reropa. I think panotsvaga iroro tinokwanisa kuoperate. Akabuda muchipatara akadzoka kumba. Akati ndo zvakaudzwa. Tanga tisina mari. Ndobva agara. Mari akanga ainayo ashandisa zvinhu zvakashandisa. Ndobva takagara takadaro.
aitofambawo kazvakanaka tinofunga kuti pamwe zvinhu zvichangopera kana zvichangodi tikagara kusvikira azobva ikoko auya kuno kuzogara kuno kutanda kutema auya azogara kuno dumbu rake iri rakatanga richikurawo kudaro rakakura tikazoona mazuva aya rakakura zvakanyanya achiri mafibreaks iri kana kuti zvazvimwe zvinhu akaenda parere nyatwa ndikadanwa zvanzwerepo ndobva ndauya ndobva taenda parere nyatwa kwakarapiwa kuti zvanzi kuda kuoparetwa ati wo zvanzi tachaiwazina chakaenda andofunga hanzvadzi yake yashaya musuno akafamba enda tichienda kumatesti kudii zvese zvamatesti ese zvapo kwasara kuti aoparetwa nguva diki zvanzi kwaita profeti chibuda inese muchipatara akapfamira sekutsanangura kwamuri kuita amai vatitsanangura iwe pane mari iri kudiwa semhuri matadza here kunge muchiita mudeme kuti mari inge ichiwanika semhuri kuti tiite mudeme seninzvaunganyepe kuti ndingati ndingaunganidze mudeme macho mangadai kwanga vashandi tikangogara chakureva kuti muri kuchema kuruzhinji rwezimbabwe kuti munge muchiwana mari iri kudiwa kuzvipatara cheme iye muridzi amboedza nepanekwanisa chemawo vamwe vanhu tinokubatsira vamwewo wangovawo matsotsi vakakorekta mari dzacho vanobva vacho saka tikungoona kuti hapana zvinhu zvekufamba tangopedzisira tangogara chakureva kuti maakutomirira kufa kwemwana sisina kana option because kana tikaenda kuparere nyatwa kunoda mari izvo zvino matesti akaubvonzi tikwai kufunga zvezvipatara munozviziva maitiro azvo zvinoshidzira mari zhinji mari dzacho hatina kana sendi ine kuti usvike pamusoro wechipatara vandotanga kukudza nyaya iwo hauna nechawaendera kuchipatara